Shamati yangu abaga keke abaga banzi shamati yangu abaga keke abaga banzi shamati yangu abaga keke abaga banzi shamati yangu koka bana siva guidance abaga banzi shamati yangu abaga keke abaga banzi shamati yangu Rufaro kamuri amen Rufaro kamuri amen terera mwe madzimai mwe anasiri kutara zvitsvene notenda ndakatarisa kumabhereneso vakatarana kuda muda zuva ndikatendera ndikatarisa kumadokero vakatendeuka vakatarisa kumadokero vaona mombe nema vaona mombe tema ine ine maziso emweya zvakaoma Rufaro kamuri zvino zvanzi nyaya yenyu panodiwa mupunga vari kudiwa raisi chena baba ari kudzokaoma baba vari avasi vakaenda Rufaro panodiwa muraisi chena notenda upfu wekubika sadza sefi yekupupuma sefi inodzinga mweya tsvina madzinza corrugate nekoketi yekukwesha maziyo zvimwe zvidobidobi nezvimwe zvichazowedzerwa pamberi Rufaro kamuri Rufaro kamuri noisha wangu handikwanisawo kuzviwana isha wangu nasisa wangu ari ku-UK uko ndo vanokwanisa kuzondibatsira ndongedzerai ku-UK katatu madzimai pano 2 3 mweya uchikubatsirai zvino madzimai pano tine makesi akadai akawanda akauya kune inonzi Zim Mega Store notenda it's an online shopping store inotengwe grocery rese neanhu ari diaspora richibhadhara nemapepa visa card mamaster card saka sisenyewo wawo muchibva panapa mochigara parukuti apo motaura kuti endai pawebsite yechinyi yeZim Mega Store otenge chikafu chinouya papi pano pasoro zvinonokusvika nokukasira aikona isa muvharo muvharo kamuri vakutoziva pano ngekuti vandoshandira vese vanonzwa zvinhu zvavo papi pano zvinongoti kwamadzimai vai vanopaziva saka muchigara apa mubva mavatumira newebsite yandadini yamataura zvinosvika muri kuona babava chigarai ranga rirombe rinoshamisa iri Rufaro kamuri mutitinini werombe babava onai vachena Rufaro kamuri va guidance koka kabana zvakanaka baba kagenge shamati yangu abaga keke abaga banzi shamati yangu abaga keke abaga banzi shamati yangu muri chii chiri kuitika ndasiya raisi apa mai vaya havambodzoki kuno ndavataura kuti musacheuka samuri ndianadzoka madzova vako muri ndianadzoka muri kutamba tenoti aiwa panototi apa tasiya huku yaende pehuku nemaita amenoka madzova vako imaivaita ane makore mangari kuenda pesa nemadzimai ndozodaro nhasi manje ndodaro nhasi manje rashandasiya pa mai vaya havangambodzwi kutesa meni chichaitika baba kuti ndaremba marembo ekufamba maiko ufuma unonge tu maswera here iwe chinyi wamondisvokamidzei imi munonyatsozveni ndinorarama nemweya kudinirwa mukaone zviro kubhesi kumaminda ngezvangu maswera ini nondisao ndinorarama ngezviro zvakarasirwa ukarasire chiro ndinotora makusendeshaya huku yangu huku chigarai pasizvo irimwe iri kudikwa mukati manhenga auswanere manhenga ayo ari apa amatsereketi ayo pindai Thinking of buying bulk groceries for your loved ones in Zimbabwe? Look no further than Zim Megastore, your quick and reliable solution. Buy bulk groceries, meat, and vegetables online from anywhere in the world, including the UK, USA, Australia, New Zealand, Canada, or Europe. Flexible payment options are available with Afterpay or PayPal Pay in 4, allowing you to pay for your order in 4 interest-free installments. All orders are delivered same or next day across Zimbabwe. Visit our website, www.zimmegastore.com for more.